Nyanga yangu chapera kana vafa. Saka kwandiri vakango kuti amai wako wafa. She's nothing to me. Maybe chero imwe enga nditori nayo is because of her. Vakanitambudza. Plus panotonzi vafa chero ndisina mari ndoende. Chida kuti nyatso kuona kuti zveshe wavafa ere. Ndakangodedzwa svikanzifamba nerodi. Rodi yeya ndakafamba nayo zvekuti paive pamakomba emagweja. But ndakafamba napo pakaita flight pakaita dust road ndichifamba kwandaenda ndimeno kuti ndakaenda ndikanodii pandakazoti pepuke kwankwa kuma 12 usiku. Wese kana ndikatsamwa nona ndogona kutsamwa pekuti ndikati ndorwa nemunhu ukaona ndakubata ndakuregedza vanenge vatoti musiye. Because mostly panosvika mai vangu panosvika mbuya vanozvara mai vaive ng'anga. Because unoona chero pandinonzi hanzi ndinorwa so ndikatanga kutsamwa so ndonzwa mai vangu vachidedza voice rangu nzodza. Vanotondidedza same like ndikafamba usiku ndinodedzwa nini. Ane zvimwe futi zviri kuitika mulife mangu mazuva anaya handimbotozivi ndine dzimwe hasha. Enga zvimwe zvekuti chero munhu ndingauraya. Amene kuti chii chinoitika. Because ukatota saizvozvo zvikutoruka kugotsi kundakadambura vhudzi ndodzurezve ndikatsamwa. Zvekuti izvozvo ndikatotsamwisana nemunhu ndakuda kurwa izvezvizvi musoro wese ndoudzura usara usina kana braids iri. Ndatsamwa zvakanaka tonyatsonzwanana masimba. Saka chii chinenge chikutsamwisa? Inini pfutseki chaiyo inonditsamwisa. Ndamuka makuseni ndaona munhu akanyarara. Chandakangogona kunga vaita vaibuda ropa mumuromo ndobva ndavapukuta. Ndobva ndavavhara maziso. Ndobva ndakiya dhoo ndobva ndabuda mumba ndatoenda kwana mai neni chinovaudza.